Zvakaoma veduwe, MP wepaSouth Africa obuda achisororodza achiita kunonzi kudherera kujairira vaMnangagwa. Handiziviwo kuti sei asingavatyi sezvinoitwa nemamwe maMP ekunyika dzakasiyana-siyana dzakaita sana Zimbabwe nemamwewo masaraunding nemaneighboring countries akakomberedza Zimbabwe. I don't know kuti why uyu wekuSouth Africa anonzi Musimaimani asingatombovavhunduke zvake kubvira pakatoitwa election ekuZimbabwe. Akangobvira kudhara aine kakutongovadherera kaainako. So pese paanowana mukana anomeka sure kuti mufaro, anomeka sure kuti anenge atongovaitira something chekuti vanhu vese vanosara vachivaseka, kana kuti vanhu vese vanotanga kuvaona kunge sedzisimo kana kuti semunhu akanyatsoipisisa chaizvo chaizvo. Asi vanhu vepaZimbabwe vachitya nyaya iri panapa yakamira kadai so. VaMnangagwa vakabuda vachikorokotedza uyo president akapinda paBotswana akahwina wacho. Saka pane inonzi presidential communication desk iyaya ndo yakati His Excellency Idi Mnangagwa's congratulatory message to His Excellency elect Dr. Duma Boko on his election as the next president of the Republic of Botswana. Saka vanga vakaisa tsamba iya yakabva kuna vaMnangagwa ichitaura kuti makorokoto mahwina chichi, let's hope ticharamba tichikwanisa kunge tichiwirirana nyika dzedu tichishandidzana zvakanaka nekuti isusu tiri vanhu vamwe chete, tichangodaro daro zvanga zvakanyorwa mutsamba yacho iyaya. So uyu Musimaimani ndo paakabuda akati, are you not even ashamed? You should be ashamed of yourself. Indirect asvitsa message kuna bosi wavo, chinyararire, zvinyoronyoro, asi pane mashoko mazhinji ataurwa. Zviriwo izvo zvaita tiongorore kuti aiwa uyu MP haana zvake kana chaanotya, haatombovhunduki, haatombotyikidziriki. Asi muri yeZimbabwe handiziviwo kuti imimi ushingi hwakaita seuyu munohuonawo sei, ende zvinhu zviri kutaurwa naMP izvi munozvionawo sei? Motiudzawo zvamunenge muchifunga mucomment section panapa panyaya vision patinokupai nyaya dzakasiyana-siyana.